tirombe pakatika po simutambata ra pakatika ya simutambata reporting to the angel Tiri live on National FM radio. National FM Chikamana Chikalagu Zinalijameroka Nyamba Bonzo. Papa Isabel apitira mu studio. Rekeka tizudi nasi wakati bajire ipo. Ichokwa de Maria Zimbabwe. Paka. Watopa. Choba jiri kuti kunini. Ichokwa de Maria Zimbabwe rekadi tutuwa mukadi nakupamba itamukadi nakututura. Nijipina mukadi meteni urashuri pinifo. Rapindira pa watopa. Katika muri Zimbabwe kuwatopa baba bakarura mukadzane mwana wavo ivo baba vachoba ine mwana wavo mwana sikana wemukadzi nemwana komana wemurume ndokupfimbana ndokudanana vachibva varoorana. Baba Isabel, mati chakaitika kupi? Chakaitika pa Watsomba. Saka ndiani aunza nyaya pachimuti pa National FM. Kama vari kuti mukadzi nemurume vaona kuti zvinodosondesa zvinonyadzisa ndokubva vatsikirira nyaya. Leo kama vakati kwete baba naamai vanogona kufa vakashaika vakasiya vana vachiita makuna inozova ngozi mukati matiri. Saka vari kuti Zimbabwe toita seiko tibatsireiwo sezvo baba naamai vakanyarara asi sabhuku ari kuzviziva anenge akapiwa choko muhomwe. 0713 938 0713 kandai ma messages ipapo. Baba Isabel ndoziva kuti aiwaka pane vakawanda vanenge vachida kukomenta panyaya iyoyo. Mati kunini poitwa sei vana varoorane here zvinoita here? Tiri kuuya kwamuri Paris ino Watsomba isai maoko tichishedzaka on stage gospel artist wekuno kuManicaland anonzi iye Clovis Machuwaire murune matero. Chimbosimudza